Hi guys, please don't forget to subscribe to my channel. Yeah, people, youth, don't compare your struggle to anyone else. Don't discourage by the success of others. Chinoitika ndechekuti unogona kuona umwe wako wawakakura naye mukaenda kuchikoro mese agobudirira iwe usati wabudirira. Don't compare. Because mikana inosiyana, mikana haiuyi pamwe chete. Zviri kudiwa iwewe, make your own path and never give up. Shanda, usaita give up. Pakuti haini ndoona sekutoti inini zvangu hazvibudiri because ndiri kungoona vamwe vari kungosuccessa mulife, vamwe vari kungobudirira, ini ndega ndiri kusara. Aiwa, usaita give up. Ramba uchishanda chete. Ukashanda zvinoita. Because the moment yauchatanga kukombera kuti ndoda kuitawo sanhingi, kana ndoda kusvikawo pakasvika nhingi apo, ndoda kudaiwo, zvichakupinza under pressure. Wotogona kuzoita zvimwe zvausinga unoita zvimwe zvinhu zvinozotokukanganisira kumberi uko. Aona kuti nhingi uyu ndoda kudii, ndoda kuteedzera zvakaita. Zvinhu hazvisi zvekuti unoteedzera, woteedzera kuti because akabudira nekuti akaita zvakadai, iwe wobva warega kuita zvaunokwanisa iwewe. Aiwa, zvinhu hazvifanani. Haisi nyaya yekuteedzera. Iwewe ita maitiro ako ndokuti zviite. Ukaita maitiro ako iwewe aunokwanisa. Ende zvipo zvinosiyana mulife, muupenyu. Zvipo zvinosiyana. Hazviri kutoona chipo chimwewo chichiitwa neumwe woti uyu ndoda kutoteedzera uye izvozvo. Aiwa, usaenda kunoenda mhepo. Make your own path and never give up. Tunzwisana kamari. Tunzwisana kave chidoko. Shanda. Try and usa give up, please. Zvinoita chete. Thank you. Please don't forget to subscribe to my channel.